Makadini, mhoroi, ndinoziva kuti nguva yarebesa tisati tamborova live. Saka ndada kuti timbosangana manhero ano, sezvo tisina kukupai stori yezuva ranhasi. Naizvozvo ndiri kumirira hangu kuuya kwenyu vanhu neuwandu hwenyu timbokurukura nekuti musha usina matare hausi musha. Naizvozvo kana wasvika wosimudza ruoko toziva kuti mavapo. Kana musati masunza maoko toziva kuti panenge pakaipa. Ndinovimba muri kundibata zvakanaka, muri kunzwa zvandiri kutaurawo zvakanaka, kwese kwamuri. Ndichataura hangu nhau yangu, ndiri kungomirira kuti vanhu muti wandei, uyezve ndiri kumira Edhu ari kunonoka zvikuru kugadzisa mushini wedu. Ndiye andakamirira pari zvino kuti ndinge ndichikwanisa kunyatsotaura nemi. Naizvozvo musandione kunonoka, ndanga ndichiuya. Ndiri kumira kuti mutange mati wandeka. Kana musati mawanda, aiwa tingataure zvichi ndee ndichitaura ndegazve. Maswera sei kumativi mana enyika kwamuri? Mukoma Clopas zviri sei? Nekunyora kwamuri kuita ndinokwanisa kumhoresai nemazita here. Samson, Shalin, Tekla, zviri sei? Aiwa, tinotenda nerutsigiro rwenyu, tinotenda neuwandu hwenyu hwamuri kuuya nahwo kakuti timboitawo kukati tichikurukura, kwete kuti everyday techingokupai mastories, asi tombodawo feedback kubva kwamuri. Son, zviri sei? Hanzi ndimhorese. Zvakaoma kuti ungokwanisa kupikwa panenge pakawanda vanhu kudai. Faith John, how are you? Sinet, vanenge vangoitauraki rekunhongwa nemazita, aiwa, tinokukwazisai. Nauya ndinayo pari zvino ndekwaRusape uku. Nhasi ndamboswera hangu kwaRusape, pane zvatiri kukunzirai zvidhafu. Naizvozvo musatione henyu kunonoka, tanga tichiuya. Plus pane nhau yatichakupai, imwe yanga ichiitikawo zvakare kuDrumas Media ikokoko. Tichakupai manje, ndofunga mangwana kana kuswera mangwana. Ndozvimwe zvanga zvichiita kuti tinge tisingabatike nguva dzese pamasaisai. Asi chandoda kukuvimbisai ndechekuti ticharamba tichikupai nhau semawiro adzinenge dzichiita. Iye zvino izvi zvakare tiri kufamba, takatotanga kare kufamba, ndofunga panhau yaTencent. Munoiziva nhau yaTencent. Chandingade kuti ndinyatsokwanisa kutora Rosemary to another level ichiripo ndeyekuti pane vasara varofanirwa kuripa vanokwana kuita 5. Vanhu ivavo pari zvino tiri kufamba musha nemusha tichikura navo tichinzwa kuti vapapi negadziro. Pane maproblems here avari kusangana nawo? Pane here hondo yavari kuitirwa naTencent? Ndofunga izvi mukatarisawo zvakare ndamadzibaba, ndofunga munyasona zuda rangu randakarohwa here. Nyaya ndeyekuti iyi nyaya yaTencent yakutombodawo kuti vana madzibaba vapindire, nekuti ikaramba ichirohwa nevechivanhu chete hazvifambe zvakanaka. Saka ndichatombomhanya pachitungwiza, ndinoshedza hama dzangu dziya dzekuuya kwaMutoko, ndimbovati huyai kuno vana sekuru. Aiwa, vana madzibaba mutibatsirewo, nekuti pakutomboda tichieresana, ndozvakutombodiwa pari zvino. Right, saka nauya ndanga ndiri kuedza kutaura nezvayo ndeyekuti tiri kuenda musha nemusha
kune vasati vatanga kuripa ava, tichimbokurukura navo, tichikurukurawo nemhuri dzavo, tichinzwa kuti vari papi, vari kusvitswa level ipi naTencent. Naizvozvo motarisira zvirongwa zvemisha inokwana kuita 5, asi vese 7 because toda kutosvika pamisha yavo. Vacho vakaripa kare, tichange tichikurukurawo tine vehukama vachitiudza kuti matambudziko apera here, hakuchisina here, kana kuti achiripo. Ndo patinoda kuti tiende, nekuti izvo tikuona pane vanhu vanokwana kuita 2 vakaripa nhaika. Ivavo 2 ivavo toda kunzwa kuti havachisina here zviri kuvanetsa, kana kuti zvichiripo Tencent haasati apukunyutsa. Tonzwa futi kumisha yacho yakanzi ichigadzira iyoyo. Nhasi ndanzwa kuti pane mumwe aunganidza mombe dzake 21 haasati aiswa palist yekunzi chiuya. Asi Tencent soka munhu achoziva kuti kana chabvondoka kwandiri ndikangonzi nhinga, haasi kuda kutombomira kuti anga aneswa naTencent. Ada kuti akangotaurwa zita rake obva atongotaura kuti mombe dzako dzapo Tencent, ndiri kuya nadzo musi weFriday, obva atongoripa. Asi kungwara futi ikoko, nekuti zvikasafamba saizvozvo ukambotanga waswinywa zvinorwadza zvikuru. Saka I think iye ari kuedza kubhita mastrategy. Jean Kaitano, uri sei hako? Ndati ndimbokumhoresawo ka. The Masai people, how are you? Saka inini hangu handina nyaya zhinji, ndangoda kuti ndimbosanganawo nemi kana ndichingoti aiwa kazuwai. Nhasi tatadza kutopinda pachirongwa nekuti nguva yandadzoka kubva ikokoko, tadzoka nguva dzapera. Iye zvinezvi tiri pakati pekuexporta program. Saka kuti tiiburitse iye zvinezvi toziva kuti nguva dzenyu dzebota dzinenge dzakwana, hatizokwanisi kuti tinge tichikukanganisai. Saka naizvozvo believe zviri sei? Mombe kana ndiri kuzedza, ndiri kumbofunga ndodzitenga here kana kuti kwete. Believe handisati ndamake a decision. Kana paine vane mibvunzo yavanoda kuti tinge tichibvunza avo vakapara mhosva, ndoda kuti programu ino yapera mobva matumira mibvunzo iyoyo, so that hamuzoti neshamba akasiyirira kubvunza. Pasi peprogramu ino mukanda maquestions enyu amuri kuda kune 1 mhondi dzacho dzisati dzaenda padare, 2 kune avo vakaripa. Saka unonge uri fair kuti uri kuda kutaura nani, mubvunzo wako uri kuenda kunani. Ndeipi Ruth, zviri sei? Jean Claude Van Dam, Jean Kaitano, zviri sei? Tinokugamushirai. Blade Ndlovu, Blade ndofunga kutanga kukuonawo pamalive. Zeri anombouya achienda sechampupuri. Regif, zviri sei? Noel, zviri kufamba here? Tinokukudzai zvikuru nekukuremekedzai kana muchitishanyirawo iko kutoziva kuti kuDrumas Media kunotoone chinonzi Drumas Media, aiwa kwakatikoshera zvikuru ikoko. Ndosaka ndati aiwa zuva ranhasi hazvingaite kuti tingoti zizi musingazivi kuti variko here vanhu kana kuti havako. Ndosaka maona tauya hedu palive. Kana muchinge muchida tichapota, pane programu yataitaura yemaproblems, taiti vanhu vanofanira kunge vachitonga maproblems. Taona izvozvo tatumirwa akawandisa vanhu vari kuda kuyamurwa. Saka tichaona kuti topota tichiita palive here vanhu muchibatsira, kana kuti JKNG, zviri sei? Maitinashe Lin, kana kuti toita that style yatakagara tichiita. Hanzina mukoma pepukai Naimi Gandhi ihanzvadzi, ndakanzwa mai vachiti vakatotadza kuenda, nhingi yacho yabva yamhanya, handina kustopa mubvunzo wako, saka handina kunyatsoona zvakanaka. Anyway, kana
uri mubvunzo munokwanisa kungoti programu yapera mobvunza mibvunzo yacho yamunenge muchida kuti tinge tichipindura pacomment section, so that tinokwanisa kunge tichifamba tese munhau iyoyo. Newben zviri sei? Aiwa, tinotenda nekuve newe pachirongwa chino chekumbotandarauka tichikurukura tese. Next time tinoita live yekuti tinokukokai tichiona mifananidzo yenyu muchitaurawo muri kwamuri ikoko tichikomunicata katese nekuti tiri mhuri imwe chete. Mukoma Charles zviri sei? Noah Mlambo ndewe Chipinge, idhodha rekanyi iro, ndoriziva ini. Amos zviri sei? Aiwa, tinotenda nekutandara nesu panguva ino. Ndasarwa nemaminitsi anokwana kuita 3 because ndozvati vazhinji makuda kumhanya kubota. Hatingakumisei nekuti vazhinji kana musina kudya bota zvinokunetsai zvikuru. Hanzi Drumas Media, itai kuti maprograms enyu yabva asi zvine chekuita nemasongs I think. Ndofunga muri kuda kuti tipote tibvisa masongs here kana kuti, asi I think the best comment yenyu inyorai pacomment section. Program kana yapera tinokwanisa kuti tinyasoongorora mibvunzo yacho. Haiyo nguva iyo ndoyandiinayo yekuita go through each and every question inenge iripo. Christine, ina handiende, ndakatopikira ufata naizvozvo izvo zvakasiyana siyana zvaanobota izvo. Aiwa, inini handiko ikoko. Saka hanzi naViolet, bye Drumas family. Wakuenda kupi? Nesuwo taakutoonekawo, tangoda kuti titikazwai. I think tikakunda tichangoti every Tamara mbuya wangu zviri sei, tichangoti every day tinongotsvaga hedu ka 10 minutes, tichatsvaga nguva dzinenge dziri ideal kwamuri, tichingorova tumalive hedu, tichingokurukurawo nemi, tichingonzwawo zvamunenge muchifunga. Musatituke, asi tafadzwa handisida kupindura. Musatituke asi kuti vakiridza, mukatiudzawo zvekuita zvinoita kuti zvikufadzei. Aiwa, panenge pakanaka, tinokwanisa kugadzirisa zvatinokwanisa kuti tinge tichigadzirisa. Handisi kunyepa, ndiri kutaura chokwadi nenhau yebota. Bvunzai ambuya wangu Tamara, vanokutaurirai. Ndakatopikira, ndiri fata chai. Saka izvezvo itai henyu, ini handiko ikoko. Ndinotongopfuurawo neko kana ndaona vanhu ndichingoti kazuwai ndichipfuura zvangu. Simba rashe. Aiwa, ndofunga 3 minutes dzangu dzakwana. Saka regedzai nditi murare zvakanaka. Tomutsana mangwana tichakupai program na6:30. Tichatry futi kuita live masikati palunch time ipapapo. Ndatenda zvikuru, muve neusiku hunofadza. Ndabva Edward adataura nemi palive, saka kurukurai naye. Inini maminitsi angu akwana, maminitsi angu inini apera. Hello, makadi zvenyu. Nanzwa Jini uchibvunza kuti Junior akabva nekupi. Kutera matsimba amudhara, zviri sei Jini? Man'uwe, zviri sei? Joyce, Noel, muri sei zvenyu guys? Tangoti ningopindawo kangu kadikidiki nakashumba watanzi ndakuvhara ka. Pane wakawanda vari kubvunza, vari kuti iwe unonzi Andrew neshamba. No, vazhinji venyu hamusi kunzwisisa, ndinonzi Edwell neshamba, not Andrew. Edwell. Vazhinji vari kuisa comment section vachiti iwe hausi Andrew. Handisi Andrew. Andrew ndibaba. Ndinonzi Edwell neshamba. Bye guys.